Murume akaramba kuchengeta mwana and the lady grew up achichengetwa kwamai vake. Now she's about to get married. Mukomana wake akuti baba vako nehama dzavo vanofanira kunge vari involved, ndo vanofanirwa kutiudza date nekwekuuya. These people had zero contribution mulife yemusikana uyu. Mukomana uyu haasi anyanya here kupinda mumaissues asinei naye here? The lady has ended the relationship nemukomana. Mukomana akuya kwatirana sekuru achiti, "I can't lose here." Varume rudzii vanoramba vana and want to be back panoitwa chakanaka? VaMuparinga. Era choda kurectwa fast. Wabereka mwana, una hanya naye, hauchengeti, haudii. Paanozoroorwa, you want to appear. Ah, to me une problem, une dambudziko. Learn to respect life. Ndiwo wakabereka munhu. Oza imbozviisa mutsoka dzemwana ari kurambwa nababa wake. Uri iwewe, you can't handle it. Saka munhu, mwana wako, mwana wako, rwadziwa, iva nemwoyo wekuva munhu akabereka, right?